greenhouse tinangoti rinoshanda iro se climate change proof kureva kuti climate change yanyanya kuti affecta kana tichirimira mu greenhouse. For example, tinenge takamaintaina ma conditions atinoda isusu asi neini zviri kuitika kunze. Saka zvinoreva kuti kana kuchiitika climate change, it means isusu sevarimi vemugreenhouse hatinyanyi kuaffectiwa stereki. Zvakafanana izvo nemhepo, zvakafanana izvo nezuva rakawandisa, zvakafanana nemvura yekunaya. Ndo zvimwe zvezvinhu zvinosevenziswa kugreenhouse. Uyezve rinodzivirira zvirimwa zvedu kubva kuchando.